Right. No many musara abandi sendera message. No many musara andi sendera message. No many musara abandi sendera message. Kuti please izvozvi right now like but I think ari papa show up. Hands please musariga kundifonera mangwana na 9 o'clock. Hands musariga kundifonera mangwana na 9 o'clock. Saka 9 o'clock tichange tiripo tichifonera vamusara. Hands ndibate na 9 o'clock please musariga na musara vasenda message. Saka vanenge varipo mangwana tinenge tichitaura navo pano vachitaura nema victims avo one on one naika. Do ito uchitenga cold drink sha. Ito uchitenga cold drink. 9 manheru. 9 manheru. Hanzi musariga kundibata 9. Hanzi muri kunoi cream soda. Cream soda iri kunaka singaita pa yapera 9 ndokumbira cream soda mbamangu ndoita kusigwa chiglass chochi chandika ndagara pasho ndochida kunyatsa kumwa glass chero apa yatopera ngandisirimo. Cream soda masowe. Nawe Shakira awuyawedzere masowe chindotenga. No, it's not amarula either. It's masowe straight. Andina marula. Imasowe straight. Cream soda masowe. No, we are very fair, Katie. We are very fair. We are a very fair page. We wait. We hear what he has to say. Then we take it from there. We are a very fair page. We wait. Until these are two parties. We listen to both stories and then we take it from there. Right. Share, guys. Share the live. Share the live, and take others. Share the live and take others. Share the live and take others. Nyaradzo hanzi ainyatso love you antimeli kunyatso buritsa ainyatso love you too mfana wangu. Right, hanzi dilute sparkling water SIS MELLY is very nice. Serious iwasa sparkling water zvinondaudzwa wadira kwandi iwasa sparkling water zvingade zvitinaka visingaiti but nchaitry mangwana. Yes, we are live nditurei. We are live. Guys, ngatifambei nebhora tishike pa 800. Fambai nebhora tishike pa 800 guys, tibve tatanga. Fambai nebhora tishike pa 800. Vamwe maybe vanenge vadina kunorara kana twati tobva tatanga. Handiti kasvikei pa 800 tave pa 700. Sandy Jacques, zviri sei. Sandy Jacques, how are you younger? Beauty Chinamo, how are you? Jacqueline Raski Modise. Really say. Yes, tapiwa gifting ya bonde andrazi. Welcome. Mori say. Panos Samaita ini, I think a victim. Tete waskana mayaso damu ya zoto. Kuni niti nitonishu dhurenzo. Tinito inambuitra ya nito keki kuramba. Kutinye yake ndei. No matter kuzanai and SIS MELLY, I love you. Love you too, mfano wangu. Love you so much. Love you, baby. Epi mwadzi zviri sei Sharon Zimba. Hande guys, hande hatfambeni bora tinzwe kuti zviri kufamba sei mukati mejere. Hanzi chikwe nemabanditi. Hanzi kudikwe nemabanditi mukati umu. Zvakafamba sei.
Vadeidze vamwe tinzwe busted abroad zviri kufamba sei. Vincent Chiunye, we welcome you. It's my first time seeing you here and tokuziye. Tinokugamuchira Vincent Chiunye. Tinokugamuchira Vincent Chiunye. Chengetai chiedzo zviri sei. Epi long time, where were you? Wanga uri kupi wewe Epi? Wanga uri kupi? Juliet Fola mama mborova. Mama kaenda kupiko. Biyula mapolisa tovegweru togeza 054. Big up to you 054. Tirichese wangu. Opa movie. Zviri kudi masiwa mujuru. Zviri kudi. Hanzi na lokadia mutengu. Sisi meli ntinokuda yangu munonditira. Ntinokuda zvokuti mfunge mfano wangu. Musuwa ntinononga begi mese. Ndikuda kushere kuti mese. Mwane zvokuita. Taurai chipi zviri kudi idi anjadzi. Thank you very much for coming. Thank you for coming. Musandononga beg. Azimwe wanu. Oh, maybe asana boyenzo kutarisa zvokudaro. Ndowanzo vanhu sanoya panapa ndowanzo vasiva. Kero mudengazi ndiri kuMozambique ndinokuda marriage yangu is now wonderful because of your advices. Oh, thank you. Mningi wangu bless you. Thank you my sister. Marriage ngazviende mberi. Marriage munandi. Marriage ngaite munandi. Mose baba namai mbanga mufarwe. Anditika mumbanga mufarwe. Priska Rusike zviri kudidi. Nadia Figoredo, how are you? Right, let's hear call ari kufona but hasiri wandiri kuda. Kola zviri sei. Hello? Yes, kola zviri sei. Ibva wangoti wangu because tine takamirirwa. Hello, Sisi Ben. Chitaura fast maini because pane best da upindi. Bo zvekuti. Nangoti ndikumhorese zvako. But makani blog akainini kumain account. Main account ipi? Yasi Melly ndikuona hangu neghost. No, aiwa wagona wapa wachi chibva watotaura nyaya yako tiku unblock. Chibva wangoreurura. Chireurura. Chibva taku unblock reurura upone. Ndakataura ngati ndikureurura kuti ndakaseka anti Selina. Vakati kwa kumafira kwa saka ndakangoseka ndobva ndanyora mukoma section kuti ndikureurura kuseka anti Selina. I think anti Selina ndo akandiblock chete. Saka ndivo vakabloka. Right, iwe zvaunoita semwana kangwara anditika number dzani Selina ndiunadzo dzinopinda papa. Wopinda mundimama vako anditika wopinda muinbox mavo muWhatsApp mama. Inini makandibloka ninyaya yakati mama andichazviti. Iwe usaseka judging from your voice rimwana mudiki. Ukaseka ungaita zvinhu zvokuseka munhu anizera naandiseti nonza tinozvigira munyama naye mwanangu. Sipeli pane zvimwe zvoti chero usingade kuseka unozobvoseka wotaura ini pamberi pamwana isingade kuseka but akazoguma utafika. But musaseke unoona pana tukwa munhu mukuru usajairire kanzi ukaverenga bhaibheri soko raMwari kunotaura kuti hanzi kune mwana akaseka baba vake antiona akabva atodonha pasi akafa same time. Saka usaseke munhu mukuru zvakafanira kuseka mai vako kana tuona mumwe mwana achiseka mai vako anditiona. So udzidze ubva watodzidza kuona kuti pakutonyoka zvisingaenderani imbobuda usodzoka time because unogona kuzozvikanganisa zvisina nebasa sotokanganisa upenyu hwako zvisina kana nebasa rese. Ndogara ndichireurura wana Sisi Melly. Handambozozviona nditokatozvinzwa pano. Ndogara ndichitaura wana every time. Sisi Melly ndakandoreurura every day. Hanzi naTresi chadoka igosti chachasara kuti ini ndinobva angu kana andiva kundugu. And exactly ndo chaizvo unotobva kana twakura munhu unotobva unozvidedzera munyama but anyway chipinda vari mu comment section chipinda mu inbox mavo izvozvi ndiya mai havatuke munhu andisenda hambokutuki mubhaibheri hanzi munhu akaseka baba akaseka munhu waMwari mapere akabuda from Norway pasina mapere akabuda from Norway vakadyiwa nemapere. Alright, iri bomb nina nichataura futi nawo newe uzondipa star rakuchora kwa blog iroro. Alright, Smell my dabas. Right. Hanzi ndikuona neghost vakomana ende vana vaka. Hanzi na Luluja Tracy chadoka kandibloka wo Sisi Melly. Inga vanhu vakabloka na mu comment section. Tracy hanzi na Luluja lunga ndivhuriro wakandibloka mu comment section right rega iti button ngirikiri. Hanzi na trust you kandi na trust ngabloka mwana kumba here trust. Anika blokisha mwana kumba ndikafa ndimoya mchindeni Saudeni. Mwana Saudeni ndimi.
saka ndikublock. Hello. Sorry, guys, totanga nekukumbira regero tatinonokei tine mwesho yatanga tinayo. Okay. Makadi kwa hanzvadzi. Aiwa makasimba. Right, hanzvadzi tari pachirongwa right now. Tiri kuziva kuti mimuri banditi kuprison kwamuri koko makablokwa, makasungwa mukakandwa muchitokisi. Saka chii mhosva yenyu ndeyechi chakaitika kuti musungwe imimi? Chakaitika ndechekuti inini ndaishanda basa kudriva taxi kumamelodi to town handiti kuPretoria. Saka zvadero manje ndichibva ndasanganiswa neshamwa dzangu dzaiva kuZimbabwe. Saka vaita basa rekuba. Okay, shamwa dzei ndo dzaiba All right. Wachibva waenda kunoba kwakaenda kuLimpopo kwakaenda kunoba. Wapita kuShamiro. Watokuma 9:10. But avanoda kuti waenda kunoba. Watishamada chero kuti pick up kuti kunonzi kuTabazimbi. Inda apa kuPitori. Ndikadriva from Pitori to Tabazimbi. Vanasvika vanaloda mabush cutter nemachainsaw nemagenerator nechi zvanga zvakatowanda nyanazo nemapiki nemapampu emvura handiti. Saka ndakutokudzokera kuPitori vanamiswa nemapurisa kumberi vanamira saka nemapurisa aya. Saka patakangomira same time vananda kuita shama dzangu vatodzika vatotiza ini vanasana ndiri one mumotikari vanasana nemwe mufananga wangwachifamba naye vanasara naye kwasiyana dzakutiza vanasara tichitubura tisungu zvikanzi ndabvunza kati muri kusungira chii zvikanzi no makaba zvinhu zvikupe kuti Tabazimbi. Ndikati handina ndakupa zvinhu izvi ndanzi ndiye uzoroda zvinhu izvi navakomana. Zvikanzi ungochisenga zvinhu izvi usikazidi zvekubayari. Ndikati ndasikazidi ndizvekupa vakomana vandanzi ndezvekontraka zvinhu zvani zvavo zvakashandisa kuPitori vaita zvekuwaka vakausatimes kana sikandonoba. Zvikanzi saka ikuti takuti kusunga bozvi zvabiwa varimidza muvheni yavo vadriva kwandami yangu vanadzokera kuti pamwapiwa zvinhu wasvika kuhandanze vakati apa ndopapiwa zvinhu neapa. Ndikati handikuramba kuti handina handakupa zvinhu but indasenga zvinhu. Zvikanzi okay it's fine. Iwe ndakuti kusunga nyaya anzi yeposition of stolen property handina kukwanisa kupikisana navo nenyaya kuti pakabiwa zvinhu ndakapaona plus nezvo zvainani nazvo muchimotikari mangu ndomasungano andakaita ndichingasungwa kudero ndakutanga kufunda vaya vakatiisa vakomana ndibatsire nemari ndiri mucheri vakomana ndasungwa so nyaya yakamira so ina handakwanisa kuti maposa yaendise kumba kumashinda aya because anga ari mafriends angu ani muri kuona because ndaisvika maposa aya kumba kumashinda aya anzorwawo neni vana ndazoenda kumaposa aya vanangogara ndiri wane mufana yatiri mucheri ndagara kudero vachinditumidzira mari vakwanisa kubhadhara loya vakomana vatondidzivira nemafoni kusvikira nhasi vandasendenziwa 3 years. Makapinda rini? Ndakapinda ndakasungwa last year muna June. Makatogwa rini? Last year muna June. Musi wa 1 June. Right, munozochaka kusungisa yanzvadzi kuti chi? Makasungirwa kunyepa. Obstruction of justice. Kunyepa semanyepera muri kuchitira panapa. Hanimaona. Nokuti chekutanga mataura kuti imimi shamwari dzenyu imi maidriver taxi shamwari dzenyu dzaiba maiziva shamwari dzenyu dzinotoba. Handiti musi wavakaenda kunoba kuti Tabazimbi havana havakukudzai kuti vaenda kunoba asi imi maizviziva kuti vaenda kunoba nokuti ndoranga riri basa ravo maitoriziva. Pavakatokuti vachitakure kuti Tabazimbi ivo vachigara kuPretoria maitoziva imi munotakura zvinhu zvabiwa nokuti kuTabazimbi ivo vachigara kuPretoria maiti munotakura zvinhu zvabvepi kumbavha imezi shamwari dzenyu mbavha. Maitozviziva saka imi mazonyema kunyepa pati kwanzi ndasingazivi kuti zvinhu zvabiwa maizviziva
ndofunga maitogara chivatakura zvimwe zvavanenge vaba semunhu pana baisa ida hatisi koti hatisi kuisi kujere ruviri saka hapana chamunombofamba kuti mutinyeperere kuti aiwa ina natojara kuita gemu rekuvatakura masinha vavanenge vaba vachindipowo something kana kuti foni kana kuti vandipowo hameno kana chiyo kana kuti vandipowo zvimari saka musi uyu takazongogamba gava rakazongodambura musungo tikabatwa ivo vakatiza vakandisiya ndine zvinhuwo ndikazongosungwa nepossession of stolen property anomaona ndo zvakaitika nditi ndozvakaita ina apa ndikuti ndakanyepera ivo inyika apa ndikuti kwavari ivo ndakavati handisi kuziva zvinhu kuti zvabiwa here bcause ndakazama kuda kuti pamwe wandiregavo but ini zvakaitika chacho ndaiziva kuti zvekumaboso ndaigara ndichivasenga now you are talking pamakutaura manje but ivo kwavari but kumabosa ndakavaudza zvinhu zvindasikazivi ndezvekuba ndozvandakavaita zvikandisiya uchitanga handazizvekuba zvo ndikati wakomana ndovaziva uchiita basa rechirecontract ndakapinda nayo kumapurisa ndichifuka vakandiregavo but ivi now to be honest izvo zvindaisiya ndezvekubabosa kumana ndona riri basa ravo saka ndega ndichinovasenga sometimes vachienda kunapalale kuna nampumalanga ndichinovasenga tichimobudirirawo sezvo munenge chavochi chipuramiso vaningina vangu vonikuti harina idu vabereki ani munoona saka musi wacho ndakava ndazokusanganawo nazvo vatosungwawo ndakuchivafonerawo ndamukati vakoma chindibatsira zosondikwasapadaro ndikudakusabudawo avachandishekiwo aiwa tatigata kukorektai kuita kuti panapa muzoti apa hatitombokusungi tongodai ndikuwa chokwadi chete nekuti tichinda mberi takadati saka at least mazotaura kuti ndakanga ndakanchiziva hangu zvikadai at least ndakazongodzawo mapurisa but ndaiziva saka masunga imi mushamwari dzenzedze hadzina kana dzongomvera dzadzoka kuzokuonai kuti aufa hadzita ndakatopana madzachina mukoma wacho dzemumwe wacho ndakatega ndivafonere kuti vakomana ndadini ndazogurwa 3 years kukuita ndishande kukoti ndagurwa 3 years saka chindigirawo kana butsa pandimboswa ndimule kunokandanabutsa nachinyi zvikadzine mumwe wacho akatoti chaukigira mangwana aya vandochinja nesimukadhi racho iko zvinozvisa vangu wafona zedopindi ende ndikazama kuona nina wangu munina akati moina kana watsvaka makoma vanogara akavavona variko akaudza munina wangu kuti anzwanzi hanzi mukoma wakwandiya vabadara here vachashandira mahara saka vagara ikoko vachabudavo ya hapana kumira mushi ya hapana kumira mushi saka saka 3 years matama musina kusiya mukadzi kumbe no indakasina mukadzi inini ndovana ne3 kutachokwadi ndovana ne3 sana abva kumushandiri ndichiri ndine 18 years ndichiya kunoku bhosi pakangoamai vangu ndokudakava ndaya kunoku ndagara kuno raka kunu 3 years vanatera vanamutora munina wangu vandaya naye kuti kuno bhosi pawe3 kumba kwakasara hanzadzi yangu yekupedzisa mana kupedzisa mbamiro akasara nambuya mai vamai vandaya vadagara kuno kusaka sinzi akagara kuno kwanabve ndakapinda mukadzi muno ndakanaye girlfriend vandasagara naye mumba imwe chete yangowa girlfriend yemuno musouth africa ndaigara nemunina wangu iye munina wangu akasara ari kuzvizvi kupitoro sa munina haasi kutomboya chikuonai nangu ezvekutanzwa ndimutanza avekosa atongoshandirwa anoshanda padaigara naye akashandi ndikuzvakatombotorwa nemwe murume kumozambiki akamugadzika pamusika pake anomutengesa madomasi namaonyeni saka mhara changa muafudi kutanza kuira chiya kuno bose kubva kupitori kuya kuno kwandiri kuno kumudimule kulimpopo tikana kosta some 200 zvokamu iye nekudzokera futi plus iye haana passport saka tanga yakuno kwake ndatomubvara akamuda kuzamazama akatirega bozomupesa vari wasungwa muroti zvamaposa achisunga vanhu ya saka imi mukabuda muchaenda here kunotakura zvinhu zvembavha handichaindi ikozo magodzi wane jere musati vamupedza kana gore chikunikota ndechekuti inini ikozo ndiri mujeri handiti mai vangu havana munhu anotarira kumusha ndineta kuzama kuvatenderawo shuga nehanzadzi yangu yekupedza stebonde kumakwedu ndineta kuzama kumutenderawo shuga achigara nambuya kumusha nemunina wangu iye vandogara naye saka izvozvomunina wangu yakandogarawo next door bcause paaigara pataigara naye rende yapakati dzavaiafod ndozvakazotorwa nemushangana yakamupogara pachipasa apo kumushana muchimbi vanongofona chidziva chiziva kuti murume akasungwa nzonza nemuzukuru wakasungwa saka nanhasi saka ndozvinaa ndikwadza zvokuti kozvondicherere nemari yekuba vandakava ndinanda kuti singa wacho kandichiza vachakwanisa kundimiriri avo
Saka imwe muri kubuda gore rinouya kai. Gore rinouya muna juni koko kuva nechibuda. Because me matoro wa 1.5 years thing. Ndoba nechidi nechibuda. Saka chamuri kuda kuti mubatigwe nemadiaries emichi. Inangwa handizozivi because sometimes munhu kana munomujere munomatenga tiri munomuchikafu ndochakanyanya kukosha zvacho. Zvino hedu totokoshingira kuti zvisinafuta nekebhichi atingopuhwa namazambani iyayo. Saka chinhu chakakosha kunomujere vhiziti kuti ukakwanisa kutengerwa mapendiwo nezvimaslippers kuti upinda zvomutoileti. Tongopinda iko zvo zvinokupinda musere takaderowo. Sometimes vinenge mine weti pasi unokotsika weti dzavo uchingopinda nyaya kuti boots ndakasungwa ndine maslippers. Saka maslippers akasvika pakutodambukavo because ndakatira 6 months dzose kusvikira pandakazouya panapa. Mapendiwo nemabhurukwa tinenge tisina zvakadero because pana bhajeri munokopawo zvimahovhorosi and mahovhorosi aya kuti muwacho kana vachinge vapinda maseri vanotibisai majembe dzejere muchingeti mupfeka dzenyu dzarevhiswi kwamwe tinenge tiine because mafambira shoti nemavhesti. Saka muri kuda mabhurugwa, muri kuda mapenti neslippers. Mapenti nemaslippers ekupfekawo. Nete ndikuti ndikakwanisa kufona ugogo wangu kumushawo. Ndiwazivisa kuti ndozvakaitika because ikozvo havakwanisa kutaura neni. Yeah. Right, Ivan Mary Masango atinzwa tsitsi kudhara. Right, ndokumbira havasi she is not asking for much. Havasi kukumbira zvakawanda, vari kukumbira zvinhu zvari kukumbira zvinonzwisisika. Zvinonzwisisika zvinhu izvozvo izvo. Maslippers, mapenti. Vanga vati ndokumbira mari taiwadza kuti munopenga. Vari kukumbirawo maslippers nemapenti. Penti muno mabhanditi ari kuimba kana si Friday tichagonzwa here. Mabhanditi ari kuimba kana si Friday. Vari kuimba here? TV. All right. Right, saka mapatapata guys avari kuda vachero kwatengera 2 pairs. Mapatapata 130 rand. Saka 2 pairs 60 rand. Mapenti munopfeka size ani? Medium. Hayi vana kunyanya kukura havo. Avana kunyanya kukura. Vanopfeka medium mapenti. Avana ku prison reku Limpopo. Vari ku prison reku Limpopo. Problem ine problem ishi. Chero indegona kuvatengera zvangu angadzava. But anoenda nazvo koko kuLimpopo ndiani? Ndo pane nyaya. Anoenda nazvo kuLimpopo ndiani? Munhu anoita ndo pane nyaya. Kuvatengera maslippers nemabhurugwa here. Saka imi munopfeka medium, that means kushure kwamunonyanya kukura handiti? Hakuna kukura handiti kwati kwadzikira nekugara mujere. Mama kabotakura henyu kushure. All right. All right. Right. Saka mushanza yani? Okay. Mafoni munoziva kuti mafoni kwenyuko kwaatopinda muziya. Kuti fona haipindi kwenyu. Inopinda? Anopinda nokutsotsi sei? Zvino mari yacho muchazoiwa nepi kupinza foni? Let's say mavawana foni mozoiwa nepi mari kuti mubhadhare munhu mupuye foni? Handisi kupromisa ifoni hangu ndingoti ati in case kana paine munhu anenge angu ndida kutengera bhidhi vaiva chifoni. Handisi kupromisa yangu asi kana problem inoitika ndeyekuti anouya
kwamuri ikoko nemaslippers nemapenti ndopanetsa apa. Pane munhu here yemunhu yeye musi wamutaura mugadhi jere uchu anogona here kupinza mapendi aya nemaslippers? Alright. Sean Silas. Okay. Waita lucky rako panapa ndaita one of my dads about kutengera phone yacho. Right. Waita lucky rako. Right. Let's hope. Ansanda piwa phone. Usazondinetsa tuka phone yangu ansanda piwa phone. Handika mabanditi mune problem yekuti kana mukadzi anchitaura kuti mapromiswa kupromiswa nekupuwa zvakasiyana. Ndenda kutonzi take kumaseri ko how far? Hayi musandichese peace. 4837. Right. Sean number dzangu ndakupa pazasapo. Sean number dzangu zandaisa apa saka ndibate WhatsApp. Sean ndibate maslippers enyi size ani? Size 8. Vanopfeka size yakanaka. Anozani ndianaisa link. Kwa mamodzarita muri kupi? Mamodzarita please block that munakusa link hiyo. Ndakuriona. Mamodzarita block munakusa ma link umu. Size 8 yemapatapata. Size 8 yemaslippers. Saka iwo ukutaura kuti mazvinhu zvikatengwa izvi wondipa ma details emunhu uyu wauri anogamuchira nti osendegwa iye ozopinza handiti ndizvo? Alright. Saka guys size 8 maslippers. Phone tina zvadzishoni vati vachatenga phone. Vachatenga phone vondisendera ushu. Ngandimublock. Tapedza naye. Right, ndamublock. Right, saka manzwa guys katotopiwa iwo zvanozita unogara wandisendera. Shoni akamtenga. Ana uti phone here. Ati kudiko Shoni. Shoni jekesa tichiri pa live tione. Shoni, what are you buying up? Shoni, ukutenga chi? Shoni, achiri pwere? Oh, okay. No, Shoni hanzi ndotenga ma slippers nepenti haisi phone. Shoni atari kutenga ma slippers nepenti haisi phone. Atari kutenga ma slippers nephone, Shoni. Right. Ari pwere nda kumutengera phone kana kumupa phone yakare anayo. Ashandise. Hanzi mari phone ikoko. Kuma 800, 900 phone ane wana 40,000 less. I don't want to watch phone which kutana kwa sakushaza ujereko. Chana chiwana chokushaza ujereko. Juma phone wonje ishi. Chinenge chine WhatsApp at least yo ni Facebook yacho. Yeah, so kuno kujukuka namsho kuno kuna kuona less than that itori phone inenge tori nefese itori right. Right andiziye kana munhu abvunza apa ati anotenga asati ataura ngobvunza kuti phone inoita mari kana angokuri kuti atenga phone inongozoona yasvika sinda yanda promiswa. Alright Shoni, asi yanda promiswa na Shoni ndiye mapatapata mapatapata nema pants. So thank you very much. Akulini bata Auntie Selina kana ticheri poki kana kubata inini direct. Akulini ndibate direct straight inini kana Auntie Selina kana cheri. Bata cheri kana Auntie Selina. Alright, njadzinya yakotainzo ukabuda mujera umusiyana nenyaya yekugara nembavha iwe. Chitomboiti ndanzwa. Shuwa mwana mbi akaita sewezera rako kudai wotaka nekuti unosana watowe necriminal record uchibuda panongo uchidhipotwa kumusha. Uchidhipotwa kumusha kudzoka kuchanetsa. Alright, Akulini ita WhatsApp. Don't inbox uyu. I'm not good in my messenger. Ita WhatsApp straight.
taizve WhatsApp mameseji acho anoora ari kumeseji akunisina kumavhura ndizvigoni zvemeseji zvekudaro WhatsApp fast kwandiri. Alright, saka usiyane nazvo zvingade wakatoroora mukadzi wakatogara une mukadzi kumba uchitatarikira mhuri yako iwe woita basa rekusura uchinotakura nezvinhu zvembavha uchipiwa zvimafoni uchipiwa zvimene zvimafoshoro zvaunenge uchipiwa apa ungapromisa kuti uchapiwei wangati chapa 2000 vaisimbokupa here vaisombandipa zvimafoni zvimaplasma vangwatandiwachandipa 2000 ndo zvinoita vanhu izvozvo vanokuda muri padze muchitamba handitika kana mawazosungwa zvinobva zvavharana 29 years watove necriminal record 29 years zvakaoma. Yes, hangadzi Francis you are right. Ngatisei mashort cards hanzi mupei mukadzi togomupa ari kujere anomudi haana source of income haachina muridzi wekombi akatira kombi yake wakatora unonzi sina iwe freedom. Okay, all right. Right, no pakanaka muridzi wekombi akatira kombi yake akati chi akati anditi kana chingo wabuda unochitaura nekuti ndakamuudza kuti ndaitsvaka mari yako kuti ndikwanise kupa mari yako zvikanzi uraiti kana chingo wazobuda tozachitaura mari yei handiti akanibvunza kuti chakaita kuti uende kochini kamuexplain kati ndaitsvaka mari yake everyday because mari yake inofamba 1000 rand everyday murungu iye saka ndakamuudza ndikati mari yako ndandashuta mari yako saka ndaenda kuti mbopolisinga ivavo saka ndaita mabasa mari yako ndansinayo zvikanzi alright chaputozotsvaka chinguwabuda ndikati alright saka ndiye akatomandirudzira 200 rand last month akandijekwa chikafu ndikatowacha kati maita basi chakutsvagira mukadzi wokuti utambe naye urimomo mukati imomo murenge magona ishi kwai ishi zibheka 300 ndekupi handisakamboiona ini zvimbudzi ndo zvinoita mapuraizi iwayo kambudzi kasina kana nhirikiri kasina kana WhatsApp kana ndo dzinoita puraizi iyoyo foni chaichai chinenge chichi 100 hauiwani nekapuraizi kako inema that's a lie. Saka unogoti yeshi mukadzi unomudiwa uri mukati niwe uchida kungotaura naye pafoni zvinoitawo kuti usanyanya kufunga zvakanyanya plus kana uchinge wobudawo kakana nemukadzi hauzokwanisi kuita zvinhu zvakabuda zviri paroad mukadzi anokudzora ende mukadzi anokudzora mune zvinhu zvakawanda handinoona mata achiita sei but kana munhu uri wega manje zvinowa kuti remeri kwebhozongosangana uri anokudzora saka ukaitosvika uchitowa nomukadzi nditowa right zvezvine zvaramba ndava zvinosvika kuti ndiwe nomukadzi vo tikwanise kuitawo zvinoonekera muupenyu. Ewa chakutsvagira mukadzi aye ari watine 29 precious kativhu uyo ari kuda saka ndichakuvigira precious kativhu mutaurana kuseri nokuti muchitaurana kuseri ikoko nguva ichifamba hamanje unobuda ko next year manje ubva wanokandwa kumusha usatadzoka kuno kusa uchigara kumba tsvaka zvokuita kumba munomo ukadzoka unofira munomo chigara kumusha utsvake zvokuita uri kuzimbabwe handina namba dzambiwa yako saka conference ko ndoita sei ndikutovaudzawo kuti ndizvakaitika kuno kuboza wasi handina namba dzambiwa yako vane WhatsApp here mbiwa yako vana vachembera iya vachitombooni zve saka conference ko inoitwa sei manje handizokwanisa kufona kuzimbabwe handizokwanisa handina hangu mari yekufona kuzimbabwe apa toshandisa wifi ka alright aiwa pakanaka tozotaura kuseri uzondipape kuti titaure tione saka ari paprofile picture apo ndiani aisi yako uyu munhu ari paprofile picture ari kujerero ari kujerewe munhu ari paprofile picture uyu akaita sei
kutinyepera nyaya yeshumba uye anga ari mugame rake reshumba shuwa munhu akanaka kudai kwanozviitirei munhu akanaka kudai so 9 munhu weshumba iwe wakatinyepera pane nyaya yako tinine maburi weshumba iwe game rako waichenyezoriziva wakasiya hembe dzako munzvimbo iwe manakira apa hendisamu yose unaiwo munhu weshumba hendisamu yose dai mufana uyu shuwa nai unoitei iwe nai maikeo unoitei nemanakira wakaita yeshumba profabita naiwe haunobvafitwa nejere iwe very hendisamu naimi hona yenyu honai very hendisamu but still zvakangofanana hauna kutofitwa nekugara mujere ufunge ende ndatodisappointika panana picha yako ende face yako very innocent ko wakapindwa nei nai haiwa makuwa ndiwo akanouraya shumba here ndiwo wakanouraya shumba makuwa yei ndikureva kuti iwe fesi yako yakatinya hauna tombofita nekugara pauri papa unofita kunge utori kumba une mukadzi wakuchita zvimwe zvinhu kuko vakadzi vatondifunza pana patanzi ane mukadzi here weshumba ngauye paonline vangu handamukadzi chione manakira inaimi unaiwo mwana uyu fone yangu kuita sei unaiwo mwana uyu zvazvakaoma nai zvakaoma anoda weshumba uyu mr shumba mr shumba vanouraya shumba asi chenjere kuurayiwa mumba imomo kwanzi ndikupe nhamba unongoya ndokupa nhamba unongoya ndokupa nhamba innocent face chaiyo mufungenyu mana anongopindwa nemadhimoni shuwa alright boys morabo handitostora mangwana masakangana payazvo papi paya peuyazvo hatandifarira namba dzangu hamana kumupa zvikosi izvazvi dzangu idzika kana izvozvi ndikaisa namba kana anti anokuda wacho atanokuda kana akazouya kwandiri inini hanzi pane gogo wafone pane ari kuda alright mira hanzi pane munhu adataura nambuya ndipe namba dzambuya tione tipe hanzi pane munhu akunisira airtime kuti ndiconnecte mbuya wako unza namba dzacho tione zambuya zimusimukati vangu zambuya saka ndodii saka wangoti ndivakonekti wakachindivakonekte sei nona ndo nhema dzate dzisingadi dzodzidzi iwe ungoti ukuda kupiwa mari isa simukadhi racho ufoni donhai use isimukadhi ufone bheki kuotaisa simukadhi watodziwana matichi 00 263 Zimbabwe 263 0263 hangadzi kodi yekuzimbabwe 00263 ndipe inhamba dzacho tione 789 789 60 32 right isa ningikitiwani kola isa ningikitiwani isa airtime ichitiwani kola isa airtime tiwani kuti tafona namba dzaanadzo dzambuya ataure nambuya isapa ndodiko isapa namba idzodzi dzavari isapa namba dzangu dzeWhatsApp pa 064895
Isapa 064895 even ndichava budisdonedza papo pinde pane mifona pautaurana. Ameno number is 00263 789 6032. Zakwana here. Mira 0778 rekana kuti 078. Which means it's 078. 90 76 032. Okay, ungashotisa number idzi. Ungashotisa number. Musakana mukadzi wangu mani uzvipeshi. Iwe urida zvambuya yakadodare zvemukadzi. Zvambuya kutanga. Lily, tatsa pa phone yako, tatsa pa comment yako pa WhatsApp. Lily, check on your comment. Lily, the pin up. Imi wafana muri tu amu, imi mune msika wa imi muri tu wafana ipi. Iwe Michael newe mune msika wa imi. Michael na Freedom mune msika wa. Munoto one kwati mune msika nzwa muri tu makadaka. Kana sisinya bazi ko wajere kusisi ajere no kwata. Yeah, razo kugwadza iko zvino letsopo kana magwadzi wane jere amtadzokeriko. Ndisena mudi ndichikuda munhu ndazvo ndaona kuti tuzovhura sangano rangu. Ndovhura sangano rangu anzvikuda majere akati anchadi. Sangano rei? Kuna mari chero. Oh. Tuzouya wavhura. Chokwadi kuna mata boss nagara wangu tuna mata zangu pati kuna kazongotsa ukaone kuda mari. Oh. Sasa ngano unovhurira kupi? Iko kumusha zvepati mari munotiadzoka ere muna muchadzokeki zvi. Hamuchadzokeki muno. Muchadzokeki. Rototsvaka mukati notsvaka basa kumusha. Ewa license avakutoreri izvi. License avanakutora apa ndichinayo. Ndinozama kuti ndinyore namba yenyu. Ndopa muchafona patofonera mbuya pane rimwe line ione ngori pane rimwe line uchitaura nambuya wacho. Murikuzevezerei ndikukuwai. Ndinotsvaka namba dzangu ndida kuti kupe namba dzangu nemusoro. Handisi nemusoro ndanditi uya neforebatsiri. Oh. But handitini yachaya munotonzinyararai. Okay. Tinozita zvimu muchire makapama isi. Zvino tomotaura sei pafoni muri zvimu? Mudzoti dambotaura nambuya vakuru ivavo. Munorohwa? Sawakatomborogwa here? Wakambotorohwa here? Ndakarohwa mupamasisi pama ndakarohwa ndichangopinda. Wanga waita sei? Wani kwanzi unofanira kupinda nefaurika yekuti chikosvutaiswa vakuru. Ndikazvinoenda handisvitiwa kumagazati navata nazo. Unotengeswa makuru. Vodacom Lily. Samva wadzemugwa nembama. Ndakarohwa sisi. Ndakarohwa ndikawira pasi zve. Zvokuti ndiri driver. Ndakapera ndakarohwa ndikawira pasi. Ndakanga ndiri driver. Oh.
aiwa kana wakarohwa unopota uchirohwa kuti udzikame mujere imomo mabhanti anorohwa Vodacom Lili Vodacom saka wakazomborohwa nani wakazomborohwa umwe nani ndinazoro wangu ndakatoda kumana nandisvitiwa kumanga ngati ndavana nazo ndingira isu zvinosuda ndakakumana ndena chida kuti ngere mwe kumakandiwe rufa panze tichengere matisudezo eish ya makapinda pisi makapinda pisi apate zvinoita mwari unoona ke eya chete kuti mwari wacho munenge mauda kuzomutsvaga kana mamujeri pamamuri kunze kuma musingamudi mwari ndimuzvachinyetika ndechekuti sisi wangu kana munhu usina kusangana nedambudziko hakwanisi kuziva chakaipa nechakanaka zvine kuzvonga akuziva sisi ndizvozvo hanzi experience is the best teacher ndizvezvo ndizvezvo but mukandipa mukadzi ndikwanisa kurarama zvakanaka aiwa tichakutsvagira mukadzi ndakatomira iwe yati unoda kuti auye tione kuti aufa ndichazokupai picture rangu muzomuratidza ingoitaka video call ipapo tikuone izvi matomudima madzima maraiti avo kumanacho madzima maraiti nokuti handikutrasti mabhanditi unondipa picture romo munhu padapo chiti picture rako kana inini nditoreva sechokwadi handiti imi ndichakupai picture yangu mamwena handiti mumubayiro wariona handiti after the ndozo kana ndinge ndavana phone ndozoita video call mwasandiona zvakazonaka ini handiti zokunyepa ini ndiri mufundisi ini handiti zokunyepa ndiri munhu anogara unamata but inyaya kuti vadzi mari inodika mwavo sisi asi chero chida mari hausahwindi kunoba zvinhu zvabikwa munhu ikozvona handichaindi ikozvona ndakunoda kumatsaraka uko ndine license yangu yematsaraka ndakutoenda kumatsaraka kumusha but ndichanda unoba futi asi unobuda hako manje handitika motongochitinga kuti namatirawo sisi panenge pakatooma mukati muno aiwa tichanamata kuti kana dei zvaita mambokwedzera emakore umbosevha kana 2.5 kuti unyatsobuda wadzidza ndokuwedzeka makore sisi mukati muno muna umwe akagarisa munhu vanopota vachidamboda kuonana nesu futi zimungotoshinga uramba saka makatozorariwa newe ndakarambira kure maiguru ndikazvisada kundipengera zvepi saka vanenge vachikuaprocha vachiti kudii vanoti mufana yako unoda kukwata newe kwanzi mufana kuti vana zvishitichirati kutengera shuga nokutengera shuga ndokutengerawo shuga umoti ndikati zvinandifawo nejara kwewakarambirei shuga unga usingaidei shuga ndaida yangu zvamaiguru but kurana nemumwe murume ndandikagona hangu bazvinandife nejara aiwa wakagona zvandikamboiti aiwa zviiti ende unofa ungatofa undobuda mucherera tsvina kumasure uko ani mazuvaana manje apa ndisina kana mwana panze apa saka mazuvaana manje ndinoda kuti nditofungawo future yangu saka uchibuda iwewe first thing yaunonzi wabuda first thing dzamunonzi mabuda imimi mainda panze chamunosvikotanga kuita chii muchibuda chamunototi dei tikati nhasi tiri kumuudza kuti makati tiri kubuda ndichingobuda ndoda kusvika ndichidai munoita sei unoda kusvika muchiitei kusvika ndombonogezwa munyama ndapedza kugezwa munyama ndotsvaga basa rangu ndochikutanga ichecho asi apa ungada kugezwa munyama uyu apa hauna munyama iwe wakazvisungisa kana hanzi kana chingobuda mujera munofanira kugezwa nyekuti jera rine mhepo dzakawanda vana munofira vanhu munoitwa zvakawanda vanhu munovati vanhu vavarume ende kana vachivata navoga idhimoniria saka dhimoni radogara pauri wobudawo naro saka zvozobudawo nacho une munyama saka vafanira kunogezwawo wochena wotsvagawo basa woita munhu pai oright saka nawapedza kuchena ukugezwa paya woitei ndochitsvaka basa manje ndavanawo basa manje ndakuchikondinya kuenda mberi nelife yangu oright ko iwe Michael ukabuda chekutanga choda kuti uchingobuda chii choda kuita aiwa hamusi kuyedza kundihwisisa imimi right now chinja magache kuti muchibuda chekutanga chamunoti ndakuti ndichingobuda nda kumhanyira kudai munoda kudii
chibuda gedhere jere iwo chi wardrobe wabudiswa uda kunanga pai Jingo buda packet rejiro which means I release everything that I did the wrong things. Ndafunga zana ari mujere kachati chingobuda musotongobuda chichikutanga nokutsva kwakadzi kuti timbopedza nyeri. No, the first thing chibuda moto tanga kusenza kaipa dite zvakanaka from now on. Vakadzi vozoyavo kumashure. Katika mwana wo for 30 times zvirizvi changokontinya wachangora television zvika sei. Right, saka zvakuitika honaika ndakukudropai pane message yandaisaiwe Michael pafoni pako yakanzi hey ndo pandakukufonera ipapo iyi foni ishi ndakuchifonera gogo panamba dzawandipa andika then wotaura nagogo anditi ndakudropai apa Okay, zvakanaka. Right. Right. Kaitinzwe Google nasitowa wamafaira wose kana anga achida kutinyepera vanhu. Right, inini chigati. Foni dzenyu. Chigara ipapo. Gara ipapo tifonere Google. Takufonera Google. Let's hope phone yawe inenge ine battery. The number you dialed and try again. Iyo. Wainzwa nditi? Iri kuramba. Hakuna here mwe pamba pani. But we cannot connect your call. Please check the number you dialed and try again. Check the number. Isiri your number yambiwa kwe. Chipe number jai. You want to check the number and dial again. Mm. 263. What is Zimbabwe 263? 263. Yeka 263 kakwete 236. 263. Okay, then 778. 907. 32. Saka iri kuramba ndiyo chaya tukutofona iyoyo. Ndiyo chaya tukutofona iyoyo. Ish. Connect your call. Please check the number you dialed and try again. And to go on, check the number you dialed and try again. Saka aisiriyo shamwari. Alright, iri bo. Right. Varamba. Waita hako wena mningina wangu 100 rand airtime ndatosara nayo. Yaramba zvekupinda panambu yake. Ndosara hangu ichafonera vanhu pamashoka. Ndikainifonere mwana uya yakutofona airtime iya. Yeyo yakutofona airtime yandapiwa iya. Ndakutofonera kamwana uya yawenikikiri uyu wokurambwa uyu ndapuwa feedback yake nemurume ndigare ndamupa ndisati ndaningirira. Aripiko. Ndimpe feedback yake. Ndakutomufonera direct 0 anasi sanda nasi Friday kuna munhu anokatana 10 inema 10 kwatana 10 inema chaidzo 7784296 gogo nchatira kwafanira mangwana but zvanasi
iri kuramba ka kumbofonera vamwe varipo tozozviona zvakugoma ngwana. Waswera sei? Ndaswera zvekuti right ndambona chitaya but ndandiri hello ndiri kukunzwa. Hold on. Referral page. Akuna, I see this is not a SIM code. Referral page. This is not a SIM code. That's not a SIM code. Right. Ndawea na feedback ndachara nemurume wako. Muningina wanguona ndichida kubatsira. Ndatozoperegwa manje. Ende murume wako ka ndida kutaurira. Kana paone pawakarasa murume akanaka ndipo pane mukomana waye ndipo wakanganisa. Ndipo waita mistake chaipo. Ndipo waita mistake. I see code guys 236 is not code ye Zimbabwe. It's not code ye Zimbabwe guys. Wakaita mistake mningina. I don't know how you are going to fix this because muruma ko asonduza kuti iwewe it's not the first time uchita zvechihureshi. Wagara uchita zvechihure pa wakazobatwa apa. Anditika nemurume uyu wakati wakaonana naye uchibuda hanzi mamnoda na 2 days. Panga pane hanzi pekutanga ndakambokuregerera. Pekutanga affair yako yekutanga hanzi musi wacho ndakutora itinda kuregerera iwewe chidzoka mumba. Musi woyo wakatosvika uchipinda mumba iwewe ukabatirwa futi ma audio nema message. Same day iroro. Zvikamurwadza but akakuregerera. Akuregerera mukagara ndipo akazita zvemurume uyu womuraini ushu wongotidana naye. Anditi waita zvemurume undana naye unodana naye 2 days. Makatidana nguva yakatoti rebei muchidanana uchilala naye. Saka zvinhu zvaiona achiona akadzone vananzi plus phone yako chaiyo inogara ine varume vakasiyana vaunenge chipana na appointment nawo chidi. Kurikuzwisisa? Kwaiwo chiri kunetsa naye mningina chi ishavi here chi? Asi zvikuti kwana hanzi ndakakontinya izvi zvakatanga ngopiwa varume ipo papa izodzi 3 weeks dzine dzapfuura idzi. Asi wakambenge wambohura pekutanga zveiwe. Pekutanga wakambotanga kuhura. Handiti ukazohura zveapa. Saka ndoda kuti kubatsire kuti nditi chi ishavi here auzivi unozongoka kana wakutoda zvokuvarume vamwe. Chi chinoitika pauri ndiyatsonzwisisa. Because ndataura nasisi vako futi. Mbona tomboziva ini. Zvinongouya. Unozoregreta watozviita. He? Yeah. Kumusha kwenyu kune munhu aidaro here? Handizivi ndakurira kumusha kwamama. So unozoregreta watozviita kuti ichandazviitira. Unonamata here hanzi murume wako anonamata iwewe. Murume wako anotsanangurira tataura about an hour. Murume wako anonamata iwewe. Aikudza kuti hande uchichi unonamatirwa tibvise dhimoni riri pauri wairamba kuenda uchichi iwewe. Ko wairambire kuenda uchichi unonamatirwa naye mningina. Anambogena ramba basa ranoshanda anakana neoff ndinzvera yototudza off kana mumba musina kana neoff ndofana kushanda iri sandi yacho ya off yangu inini ndinotodza kuti ndira off rati handidi off. Kana mumba musina chikafu bandi ndinopinda mushopu off yangu iyoyo ndopinda mushopu ndoshandira mari 70 rand. Akuzizwa nanzi ndinoramba kuenda kuchechi basi situation yemumba ndiyoenda kuti ndimire kuenda kuchechi. Zvanoziva iyi ende mama unoshanda Monday up to Friday or Monday up to Friday. Kuti vasvike kuti mushopu vachimira kuti azviiti. Ya unozati kana pane chinhu wani chisingadi vanhurume panopasika kusheya gambi rake neumwe murume. Kunzwa kuti mukadzi akaata nomwe murume it's a turn off. Havadi. Zvachose havadi. Saka nzi ndakatraya kuti tinde kuchechi ndi unonamatirwa udindini but waijamka waitsvaga excuse all the times. Saka iye kutaura kwakataura kuti mama ndaneta chiuri ndosvike kupi ndichigara nemurume ndosheya mukadzi wandosheya nemukadzi neumwe varume kungodai anongoita zvinhu kunge zvakanaka 2 minutes but pane pasina chakatonaka because ukatobata foni yake anenge achitaura nevarume kungodai foni yake anga achitaura nevarume hagoni kugara sakataura nevarume asi ndiripo saka ndafunga kuti ndakaona seti maybe ndimugutsa angu zvina ndibude ndifambe nenyika but ari kutorwadzirwa mwana wake ndiye wanga achiti mwana wangu ndikurwadzirwa achitoti ndibatsirei
ndiwane kutora mwana ndindise kundataura nawo kumusha ende after hanzi ndaito murume wako inozani ndatorwadziwa kuti ko chaunozvitira chi murume wako aiti pese paunenge wahura oenda kunewo kuhama onozama kuti uraigo kuhama kuti mukadzi ari kuhura ndirairirewo mukadzi wangu ndomuda but iwo hanzi haudziki Ndinoneka izvi ipava pacho panapo varume pandivo ndovaimbuya vaibva kubasa usvika unogara pamoto pavanhukadzi voteerera nyaya havandibvunzi panyaya dzacho vototeera apa vakateera vanhu ngakuti vasvike pese pakubuda pa havana kambiri zvakavamundibvunza kana kawani vakateerera vanhu apa haana kubvunza because ari kuti akasike kutanga pekutanga akanyatsa kutokubata pekutanga wakabatwa iwe unozviziva havana kundibata ndini ndakavaudza chokwadi zvinhu zvaakundiremera ipapo kana ari kutaura kudaro ari kunyeba ndini ndakavaudza inini semutaka ndavaudze kuti pakilasha kuti rufu nezvandanga ndichiita ndikapesa namudza ati maita kuudza ndiudze kuti chii chiri kuitika kana pane zvinhu zviri kunetsa ndikaita 2 days dzakateverana ndisandataura vadhire chipirino nasati achienda kubasa ndini ndakamuudza inini hapana kana chinhu chakambobata ba ndini ndakamuudza ende munhu aiziva ifamily yake yese ndo yanga kuziva zvinhu zvese izvozvo inini ndava ndachienda murume wako aikushotisa bondere aikubatishotisa bondere murume wako vamwe vasingashotisi but hasha mumba dzanga dzakuwanda ende kuuya kunondimirira kushopuko dzimumba or kuuya kunonditora dzanga dzanguwa shoma babata kuna vabata kuti saka waida munhu anoyazokumirira everyday sa uyu murume uyu ndiye angauya achikumirira everyday anoswera ari mumba achitava magemu murume mukuru achitava magemu nemafriends zvinoreva chii uchizoti une mhuri kumusoro kundobva ikoko kumbani ndinochasana 9 o'clock ndoclina ndobva kumbana pasi 10 pasi 10 nga ndiri murodhi ndega mune mwana nemapoto echikafu asi munhu hauyi kunotora mukadzi kushopa right so murume wako abva asimbisa kuti hanzi muudzei kuti ini ndakatoti ndangaaita ake move on upenyu hwake hanzi because pekutanga pawakaita zvichihure chekutanga wakathreatena kuti ndoda kuzviuraya ndoda kuzvimwa mushonga ndizviuraye hanzi ndikatotaura kuhama kuti chirega ndimuregerere ndigare naye iko zvino izvi akathreatena ndoda kuzviuraya ngaafe zvake anongofa ita life yako enda mberi kuti chadzokera nazvichaiti ndikatomubvunza saka uri kugara kupi zvikanzi ndakatongobuda nehembe dzandakatora 2 nemapepa angu ekubasa because ndakada tomutadza kuti zvinhu zvisa zvinakana nebasa rese I can start afresh hazvina basa saka ndatozama kuda kutaura nendionesana zvikanzi apa pandina munhu andichada kuti anditsiure kana ndandudzi zvekuita kuti andidi handichina hangu because ndindoziva bhutsa ndakapfeka ndindoziva kushinya kwadzo ndatomuudza kuti zvikanzi kana ndikatsaka mwana panyaya yechikafu odi because iye haazozvikwanisa ari 1 kuti ati chikafu agoti chino ari mwana akati hanzi izvo kupera kwemwedzi unoudza sisi vako iwewe iye achatumirawo something for kuti muwedzere pakutenga chikafu achatumira sisi vako sako vozokupa ngarege dzake ndochengeta mwana wangu kuti akatongonisiya ndisina kana nemari akunyemba kuna vabereka kuti andisira mari iye asina kana asiya anzi mari yake anayo apa iye anyatsoza kuti mumaona manga mune zvikwereti iye zvandakana ndiusendi saka mari yananga ida kutumira paend of money ndechi ngaregedze mwana ndisinyorera ndei ya pakanaka handizivi kana paine ndicharamba ndichitaura naye zvangu nokuti atoti asevha namba dzangu akati ndicharambopota ndichitaura nemi neniwo nditaure naye anytime so I'm thinking kuti since semunhu akatozarirwa because pane paatomboda kuchema murume wako pane paatomboda kuchema semurume unoziva kuti voice rachinja rakakuremerwa but maybe ngatimupe nguva let's give him time aprocess the whole thing shungu dzacho dzipere hachadzipere then tositangira ipapo ngaapedzake shungu dzake handiti kuenda ake akaenda ndazonzvisa maanza manje faini ndaugamuchira zvinhu zvacho zvavaikwe zvinoti ndidhila nezviri alright munin'ina ndikupe feedback kuti zoti zviri kutofamba sei alright nenichizokucheka kuti uri sei handiti maita basi sharp right saka ndo nyaya iripo nezuro ratinange taudzwa nyaya dzese idzi nemwana ushu dzazobuda nemurume dei dzisina kubuda nemurume dei tisiri kutoziva chokwadi kuti chakafamba sei so I just believe kuti handiziye because murume ndatomuti kusangana nemukadzi akati ndakatokutobuda kutoenda handisitodi kutaura ndakatomubloka iye ndotaura nasisi vake kuti ndinzwewo kuti mwana but iye
Se akanipa namba zasisi vacho. Sisi vacho is confirming msika wemwana uyu. Sisi vake mwana uyu. She's confirming msika wemwana uyu iye kudai akati isusu atingarambe tingoti munhu ramba chungodzoreka paunhu wakadai. Zvinhu zvikutotikonesa. Vanonge iripo. Guys. Ndo story iripo. Munhu anonyepa anobohwa tozobata chokwadi paapaya. Unoona? Munhu anonyepa anobohwa tozobata chokwadi paapaya. Unoona? Saka guys ndakuenda tibatana mangwana ndika team re Cape Town muripo era. Team re kune Lesotho tinano kuLesotho ere panapa. Lesotho tinano kuLesotho anditi. Team Lesotho mundibati. Team Lesotho mundibati kana muripo team Lesotho muripo ere. Team Lesotho muripo ere. Anzitofona papi. Team Lesotho. Hama piano nonetsa chidiso. Hama piano. Time yaenda Beth. Time yaenda. Team Lesotho. Right, njazobata hangu team Lesotho kana wawe. Right, regai ndinde guys, tobatana mangwana pana nyaya dza prophet. Tobatana manheru panyaya dza anzani nomeni musara. Tobatana ipapo. Muende nasi Fred. Tresirega ndinde shamwari muri yangu yangoti yatovata ndikuwa kuti zizizi. That means vatovata. Apa naro dzine mapiano. Aiwa kapa iriti. Kapa tiri kuya kukapa tine function kapa kune function yenyu kapa uko. Organizers ari mu comment section ya ndo vari kuorganize ndo chadza kuti haufa. Team kapa tiri kuya utimbonawo mucheno wenyu team kapa tiri kuya kukapa timbonawo mafashion yenyu but team ruda kujoinawo kwenda kukapa vachibva kuJoburg kana kuno kuside kunoku. You are free, you are welcome. You are more than welcome. Kuti tijoina netiende. Andika kuti joina netiende kana muri kuchibva kuno kuJoburg kana kuti kupi tida kutiende aiwa tinonga tijoina netiende kukapa. Hanza mundipi ticket here. Unoda kukapa here holiday. Tuenda ku City of Reggae kunoridza lula tuenda noridza mabosho pa kapa apa. Tinenge tine height yepakapa. 084 is not my number. 084 is not my number. Number yangu is 064 yakapinwa hapo hiyo. Number yangu yakapinwa hapo. 084 ndeye pa show chete. It's only for the shows. Saka unatenga ATM yako ya Vodacom, bring it on that number. Bring it on that number pa 064. Tikakupa ticket ile nayo andichandotomboronga zvese zviri kuorganizwa nemaorganizers eCape Town andinachandotomboronga kana andichandotomboronga in team kapa ndo iri kutoningira iri kutoorganize ina ndachandotomboorganize ini lini uda kuenda hande Francisca tichapiwa date ne team renyu rekukapa kune team renyu reCape Town ikoko riri kuorganize ndo chatiudza kuti date musiwani asi ndiye munaniko Muna May. I think Muna May. Cape Town, I think Muna May. Kungo yako faraka. Timbona umakachena Cape Town. Timbona. Tikuto aligana gorero tionerera. Obvious ma organize zaruda kutosita pesika. Ma organize zaruda kusita pesi kuti Joburg. Mutore ma notes. Parutositwa pesa up. Kunzi tishaita zvakadarika Joburg. Saka mutore manotes team Joburg torai manotes because parikusetwa standard. Parikusetwa pace. Torai manotes team Joburg. Saturday shalom and this ninge mchishanda Saturday. But obviously totopedza zvelate. Haiti totopedza late. Late chai. May chero changa here. I hotel anti ninge indoor here. Yes, fresh. And I'm going to me hotel. It will be indoors. Yes, George.
Ninge muri mukati muhotera saka muchanda muzochiwa mabuda panze. Asi kana muri mukati munenge muchigiwilika muri mukati. Chanda tizochiwa chabuda panze. Mukati chanda tichihwi tiri mukati mehotera. Saka titakaisirwa chi maita. Chanda tichihwi. Yes, munhu wese is invited, but I think if vachisa limited, this ndichanzwa kuti venue yavo ine limit here yevanhu. Chanzwa kuti ine limit yevanhu vangani. Handisi chanzwa kuti venue yavo iri kutakura vanhu vangani. Yes, Angela. Chanzwa kuti venue yavo itakura vanhu vangani. Ndichatonzwa. Saka team Cape Town, please, you support. Come, let's support. Let's meet. Let's dance together. Let's. Hey, I can't wait. Kapa, I can't wait. Saka team Josika, at least ndikaona 4 or 5 people wekwenda nawo from Joburg. Bo. Kwaitengeta dakati nchani. Naitaura ako kapana nachiwa chando akachena. Chando tizochiwa wabuda pashe mukatunga chiwa chando. Sviti. Azviti. Ya gore rino kanzi ne Cape Town aiwa gore rino Cape Town yakarangarigwa chaiko cha Cape Town. Cape Town yakarangarigwa. Hanzi tatinayo Tembi, I don't know. Hande katisi Tembi, let's go together. I don't know. Cape Town data that we are setting my standard. Ndati into kudaro. Cape Town organizers ndo kuti we are setting my standard. And the venue wanda kataiona yakanaka. Handizivo hotera yachi yakanakisa. Handizivo zvinozva zvinhu zvekuna na Cape uko kuti zvinenge zvichi amen. Kwanzi please leave shadi. Tulauta kuvigira shadi koko. Muone shadi. Andika. So guys ndakwenda. Hansoenda ku beachika. Yeah, tokona kuti Saturday katoita ndova nemukirasi. Sunday tinoenda ku beach. Ini ndini ndova nemukirasi. Yes, let's go. Ande next time Botswana. Botswana makwana zvokudaro. Hanzi mboita zvemujolo. Vana George munozonyenga here vakadzi vacho. Munozonyenga here vakadzi vacho. Serious chipo ndikuya, but chipo undibate kuti ndikozopa zvinhu zveningikiri. Zvinhu zve garta tichobva takatanzwa nyaya yacho yese mangwana from the husband, then you take it from there. Right. Kwanzi kwe Zimbabwe. Auntie Selina. So Auntie Selina will be the guest kukapa. Auntie Selina will be the guest kukapa. Will be the guest kukapa. Auntie Selina unoshikira kukapa ikoko. Amen. So guys, ndakwenda tobatana mangwana antika. Marara mushe, stay blessed.